Chitara chasi na ime. Tudakutenge marima ngwana nana tudakutambisa nguwa ime. Tudakuita rujani mere chika kuchira na wakani. Evangelist upare na wachitara chika na wakani. Amen. DOV, mwali wakitire nyasha shukuru, mwali wakukomborere. Thank you so much for welcoming me. Mashita yenyu kureka indibe rukuzo. Nekuremekeza uye titende prophetess wedu. Stara mabo Jesu. Amen. Nega titende wa Pastor Freddy. Titende wale wapotisi wetu wale pakati pedu mwali wakitire nyasha shukuru. Mwali wakupafari. Chada niwele shukuru mwali sorry. Ndawaya na first lady kwa kwenu she's here with me. Wakati wafundisi wao wakashinda pasipani. Basi wamroa fight magu chesha leo kipoti magu dada. Ati kuna nao mai. Anokambira mpasa kwa mdara. Tunotenda mali. Legaini welenge shoko kubakukia Exodus 14 verse 18. And Moses said unto the people, fear not, stand still, and see the salvation of the Lord, which you show you today. For the Egyptians whom we have seen today, you shall see them no more. The Lord shall fight for you, and you shall hold your peace. And the Lord said unto Moses, why crieth unto me? Speak unto the children of Israel, that they may go forward. But lift up thy rod, and stretch out thy hand over the sea, and divide it. And the children shall go on dry ground through the midst of the sea. Father, we thank you for your word. Speak to us, instruct us, correct us, empower us, for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Israel wakabuda mu Egypt. Abana kubuda is ordinary people. They were slaves, yes, but wakabuda with great possessions. Ndinofunga kuti vari kutevera havasi kutevera vanhu vari ordinary, vari kuzviziva. Havasi kutevera ma-slaves, vari kutevera ma-former slaves who are now rich people, which means vari kuteverwa vanhu vane zvinhu zvavo. Zvinoti mwoyo waFaro hausi pavanhu chete, uri pakufunga kuti vanhu havane zvinhu zvavo. Mwoyo waFaro hausi kurwadziwa kuti vanhu vabuda, but pane mari yabuda futi muEgypt, pane favor yabuda vakatakura muEgypt. So there are times yekuti unogona kushamisika kuti chii chavanondifaitira, but kune imwe favor yakaiswa naMwari pauri yekuti the enemy ndoiri kutoona kuti munhu haasi ordinary, kuKenani haasati apinda, but haasi ordinary, munhu uyu haasati asvika kwaanofanirwa kuenda, but ari muroti, ane goridhe raainaro. So havasi kuteerwa vanhu vari ordinary, nokuti mumwe unogona kunetseka kuti iwana ndisandapinda Kenani. Why are they following? Une zvawakatakura zvinokosha, une favor iri pauri yakanyanya. Saka Faro aronga hondo kuti ngatiteverei vanhu ava, titeverei. Ndinofara kuti mukuronga kwaMwari paiva neimwe nzira. Ukaverenga Exodus 13 verse 17, inoti there was a shorter way, a nearby way to get into Canaan, but God used the longer way. So pani nguva yekuti zviri kureba vanhu otaiwa une spirit of delay, gamba pamwe zvinoremeswa naMwari nokuti anoziva zvichakutevera ukasasika kupinda. There was a shorter way, but Mwari vakachoose the longer way, and the way iri kushandiswa naMoses in the Red Sea. Ufunge vanhu ava, kune generation yakabva kuKenani ichitevera Joseph kuEgypt. Havana kucrossa Red Sea. There was a way to avoid Red Sea. But baba kufamba nemuprofita waJehovha anoita sekunge akarasa mepe madzibaba, nekuda kwekuti Mwari wedu unoita zvitsva, Mwari unoita zvinyowata, zvisina kuti zvaonekwa nemadzibaba vazvionekwe mulaisi mako, iwe vasina kuti vavaraka.
Moses, I gonna get under a cup of liters. I gonna move the history. Could you have met Babedu Baka Kenan, but you tell Joseph Egypt, could a short way, couldn't see I stayed there to see, could a rot Yakamo Shaniswa, but you also not die or Mariwan Bariguduza, could you not make that the way is long, but you get there. Now when Zira Kareba, Yaya Nebushika, Jimeta says, no, Yaya Nebu Chachibata. Yes. So Moses with a different way. You can see an family Kaita, Pavaka Egypt. So let the Arushan sign in the Red Sea. Pavano Shika, Red Sea, what you go Chauka, one owner machine of the Gosfaro. You know, find that timing yet to offer. Avana Kuona machine that you ever could at the Red Sea. They were close to the Red Sea. But in a Kuta, and that is how go to Mingua, what I told you that's so bad. Kambapana Jabat for getting away. I cannot put a task on you. Kamba banyure type yako ani unashukutare yakuni kana paine rekisi kakari sana nayo ukukuni machini okafaro this time wati bakira pano kanga chokwaje chino tibaba tiwa pano kwete kuti wewe asikuti ivo so there are times yakuti mwarano tendera muroyi wako kutomesa fiwo motka yacho ano kutendera machini okutendera wati chano zira kade pisari monyura pisari muroyi wako mpaliyo Maria anakuataka machini wakisunga Egypt. Wakasimuka shakanaka shakarongeka. Fio ilipo energy ilipo. Maria tizokuta hapani panuda utilaneme. Sumuka yenyu famba iwuyae. Saotona muri wako kana akita shindo. Anufitira utacha budiria. Na ulipande paano tenderwa na mwari. Kuti wewe hama ni chiwa kama Carlos acho. Watichanino siwa. Asi motekaya charebera ipapo. So pade walutera de bapisa. Yosa ni sana nao. Wakuni umemai wako. Walikuti you shall see them. Shamande. Yauji wani tumbooneka. Wano potende wakuonekwa. Wano uroto wa une washita shinu. Mwanaga utendera kuona washita. Bata watendera kubudi hila panisho waona. So waka shika pareti si. Wakatanga kuchema kuna Moses. Oza kutebera munanuzi wa mwari. Kuna toda maturity yakanyanya. Yokuti munanuzi wa mwari anoita zvukuda mwari wacho. Yokuti mwari akati bosi yakaroti kadiki endane yakati rebei pane Red Sea. Munono zvitwa pekuti munoona sekunge hana mwari. Inosvika nguva yekuti wasekunge pana patanyudzwa pana pakakora. So vakatanga kuchema vakati Moses, wakati bvisirei kwatakabva. Ona zviri mberi, ona zviri kumashure. Why the Egyptians wanted this mindset? Yokuti vanhu vaitazi wabatira pano. Why don't you kuna Moses? Let's tell people to move forward. That's one of the guys. Moses anakuseparate Red Sea. Vanhu vakazofamba. Vanoti akatanga aparidza vhangeri rekufamba asati anzi raise your hand. Which means it was a move of faith. Kwete nekuti paAfrica asi tinotenda Mwari uchavhura zvinhu. Saka pavakutanga kufamba pachiri pakavharika. Vaichipinda vane zvavanofunga kuti now they are committing suicide. They want to kill themselves. Vaapatight. Vakunozvinyudza mumvura. Saka uchiona kuti when you take a move of faith, vari kunyika vawirirane newe. Vanoti vakutorerwa mari dzavo. Vakudirwa. Vakushandiswa. Nokuti Red Sea hasati yavhura. Asi chandinoziva panovhurika. Chandinoziva muropinda waJehovha. Pane mina nekaiswa maoko ake. So people were facing Red Sea. Vachifamba. Vachisenza vaiti vakatarisa. Vaiona maoko kuti havazozviuraya manje. Vona vakutonanga mumvura macho. Nokuti Mwari aparidza kuti let them move forward. Vari kuenda forward vakananga kuRed Sea yacho. Vatandinoziva wamenya kune mamahotels kana paairport. Kune dhoo rekuti ukangosvika pariri rinoziva kuti waakuda kupinda. Vafura reka. Zvoda kuti Mwari ndopaakatanga miti yacho. Kuti
Kutemera uchifamba, chikaba uchifamba, mpaka farika, wakuninyasha kidofu, na wake tunako, kaja kuuza kuti ya register, kwa presi yako. Wanu waka shamba, awezi kufamba nukuti pa Afrika, wali kufamba nukuti pa Afrika. Paulo kita komo, wanu tahani itanga itase, adi wala shamba. Wapana chakiri kuona chibita mpenyo wake. Tamona chikira komo korereso, wala uzabuti pano Afrika chetu. Nisiye kule matamari, wali ni mazuwa kutende kapake, iwe usikuona chakiri kuona, au teke move of faith. So wakatamba wachishamba towards the flowing sea. When nobody is a message, they will just stretch your hands and divide the sea. So Moses asked to divide the sea. Kuano wangala kamira. I will divide the sea. Kuano wariku shamba. So ninaringa shakana ita sekunge. Once in ya pari za kumira. Noni pangali na pata shuza wanu. Stand still. Stand still. And see the salvation of the Lord. Why don't tell people to move? I should be taken with by Moses. You know the stand still. Uone bita kwa mali. Kunozi kumila. Mushiusha mali. Kumila uchiita. Yes, mtu unotega. Waiting upon the Lord. Kumila uchiita. But unatanga kuita. Shone na kuitika pasha. So Moses wakalita fangeni. Na ina wakati kule ikuzwa. Na wani baada stand still. Kule wakala pasi wakati pali shikaitika. Shika maraka tangindile wakakala. Inoitila waliku shamba. Inoitila wakakala. Inoitila waliku dinawaka. Inoitila wakakala. Inoitila wanetenda kutinoita. It takes me to the book of John chapter 6. Bakasi 5,000 ichimwa lewe. Baba wangu ni noti. Jesu akati taudai vani. Chakatanga kusikuanda wichingwa. Chakatanga iyo obedience chingwa chisho. Tell people to sit down, which means they were standing, they were ready to go. So chakaita kutilagare, akusiku chingwa chapo. Wakatanga kutenda kutishingo itachete. Ukaona takare unyasha zake, hadi nasise, hadi siye takadaro. Wanu wakakaishwa pasi, kwende ni chingwa pati ne message. Wadi baraka jone wakuti. Mwari anakusita wani nokuti waina ninzala. Mwari akasita wani nzala na naita shanu taura. Jesu. Chimandisha wani wakakala basi. Ayo gete wani nzala chendi kuwani nzala ili patu waka. Pati tu inotika miracle when you sit in his presence. Paulo karamo wepo wake. Wani wakakala basi. Wakakoeni wachingwa chikawana. Kulea kuti wani pauti tell people to move forward. Pauti wani there is a move of faith that attracts a miracle. There is a move of faith that will attract your miracle. Usatari se shukuta wani Egyptians. Wasipalai kuona kutifesa na tisi kutifamba. Wano di maparara. Mawita suicide. Mawishipensi sameka. Na kuti mwenguchika honda hedo. Bati tulisi wakafurika. Wakakrosa. Warangu raniti on dry ground. Alifanya process ya kadi kuti a sea it get turned into a dry ground. Wakatanga kutsika pakananga wachikrosa. But I want to assure you one thing. There was also a blessing in the following of the enemy that I want to show you. It might be blessing yacho. You know the sea is not a river. Chini chakakura. Chakutuka pinda mwaya patanuwa. The wall at this side. Ulingo sigaoni kwa yaka kumila ulipasi. And the wall of the other side. Which means kupinda ipafo. It was not an easy thing. It's a miracle. It's a blessing. But to protect the blessing. But you don't pressure your enemy. Nakuti ukaona onde ichuya. Unopresa waita sana. Kujipeka nita pinda. In other words, what am I saying? Your enemy is waiting for your progress. Your enemy is following for you to enjoy your miracle. Enemy is going to tell you, you can pinda mshimishako. Hey! Kuna mungana unashanga ni pressure. Chimika muwe ushimineso. Kuna kata unapoumevya. Yakashaniswa na maio. Kujichimina seme chipita. Kana mtu ya afame. The
pressure of the enemy was expecting I don't think of pressing. And these enemies are not going to be, but they are part of your progress. What about when I'm married? What don't see more? Ukashaya necessary pressure yokumotivate to move forward. Ukashaya nota unapounenda unafunza kuti pauyo wakatosvika apaite vanhu vanoti moti yako ndevanga yake kudao iri nani apaite vanhu vanopikisana newe. You know, the devil waits for God. Asiziwe because that's pasala. When the Bible says when the enemy comes like a flood, the Spirit of the Lord will raise the standard. That's not the it's not you, but the enemy coming. So the coming of the enemy is a blessing in disguise. You know they're not going answer. Nobody will be comfortable in Pauli. Nobody talking about Kashika. Papa is the one who knows Sinabasa. Who died in the Muslims public chill. When the enemy comes like a flood, the Spirit of the Lord who raises standards. So this guy is going to tell them. Lord to push to a in the miracle. Because let me see it out for one. Basi na unotutera. Unodai wa mkuru bado kuchikisa right. Bali baada shatele maisha. Noka mauna budai watika garataka bila tinofa. Lekaiti pinde pamunana wenu. Bible not waka cross. Waka end up the other side. Enemy no over ya pin down. Alafu ni mfuti wa nyemfura kana wasiri pakati, which means panic a moment, panic a time kabuti enemy ino enjoy a miracle. Alafu si wakali panze alafu si wakali mokati kari koka moment kabuti enemy yako ili kasekunde ya close ya kubata na kuni chini zirugui shakirao. So once one street walk, let's see kapata muka wakakrosa. The Egyptians loka washika wakapindao. Kupinda isi nyaya. Kusaso zonto pado farwa ngulake. Yes. But the closing time an idea. Closing time uprofita wa Jehova. Ninafanya kuone uprofita mpenyo wako. Wacha wafari na panze. Anatendele kuclose. I've been there for a while. But they will not come out. Akanza muda ndiwe kwito yimo. Akanza muda ndiwe kwito yimo. Iyo alapinde. Kasi atendele kutiwa kunde. Akaporo zitwa ndiwe. So baba ipakati bati enjoy the miracle ya Moses. Abasi kutelera mwali bali kutelera abantu bamwali loka wibane danger nokuti Paul anoti follow me as I follow Christ. Kulanza uzokuza kuti kana uchitera pota usiwe pambeni panani because kana Christ asisipo yako crisis. Zona wakuti pali kutelera abantu bamwali pali wakutelera mwali wacho ne bali kutelera abantu wacho. So Bible not very the other side. Wali ngomba wataona Moses kutichita yawambuita chimbofa ramashi ya time yekuvara ulikuona kuti Red Sea do yakala the weapon against your enemy, but you start to cross it look like a threat against your life, and it's literally against your life. But I prophesy, may that thing turn to be a blessing in your life. It's not what you make the enemy but you shall be a good one as you turn. Right pakati wakashumi wali mwevangeli lokuti chivara enjoy a miracle for a while. What I'm going to what you know in the miracle change when it's not yours.
But it's for a while. For a while. I just have one of this. She temporal matches. Nobody finding why it's a one. Nobody wants to see far. As you know, that's how we bring a chariot to Yakanaka. 600 chariots at Kanaki saturated. Could have a full here. Then would have a problem. It takes me to the book of Daniel, chapter 6. And only the lions stood for Daniel. Shumba don't allow the mamma which can about be wrong, Jamuzai. Can about be right at teaching. But in the keeper wrong, Jamuzai. So Daniel Oka can walk over Shumba. Radicals all come Simon Milanai. Let's say I think but I swung over Shumba. Shumba don't pass zero. Could now and young. I mean, the character I developed, I come and appears here. The one who I will follow the mambo. Chitaka, Piwamukana. When would house Monaka, Shopalasia mambo? Don't I didn't pay out my fetch name for the Timon. Whatever put the bar, which in Judge, my fetch. I will buy that away from any part. I will come from Gomba. Whatever put the like a ginger diet. So can I pick up on the shoulder? The diet must change. Daniel White Daniel Burns, environment, the character environment is young out homes, no Tanya show us that I'm put them in. May you carry the press, you must have the environment. May you carry the press, you must have the environment. Working out, not on now, but the environment is not doing nothing. Wow. Uno wake ibanze unogati sa uno weshuga tinogati aka kanga ukobale shuba the first miracle amususa chibale shuba the first miracle ushika zvakanaka uri baba nakuti akapinda rinotareka sei akakangwa saka iyo yakungolenda iyo yakuti usati wani zvinhu zvacho but yekuti upenyu hwako ungoraitiswa wapatotakira munana wacho kukandwa besi unotouraya so kushinga zvakanaka isaine kuti zvichanaka situation yako inofanira kunge yakakuuraya vachakuraramisha uri kuraramira munana wako uri kutevera. That's why you are still alive today. There is a blessing coming after your life. Kushika zvakanaka So let's see. Do you have a breakthrough? Yes. But as you are closer, yeah, it's a breakdown. Alright. Problem yang ipa meri pao, yang esi problem yao, yang ida kutika ni shukutewera. Samari bani tasekunge mese mune problem. My Egyptians never know Israel. Mese mune problem yere tisi. Kamba yo una problem. Sine problem don't you kutera mwana omai. Tubele okuma shule msha. Ukomana unuzi vaka mereko. Awanamga kumba. Wakagara kumvura. Wakaishwa Mount Rees. Kuneo River. Mai vake vaimuda. Bati vachina kumusachetedza kuti kwaura vana. Wakamisa Kuneo River. That's a picture. Yekuti nzwa. Pamwe pacho pauri. Handipo paunoda. Bati wakapaiswa na Mwari anokuda. Achiziva chichaitika uriko. Once it's straight up with that Louis, who is absolutely comfortable. Hakuna winter condition ya kanaka. Who is very dangerous. But I can't change my coco. I knew. Yes. Samaya kaida kumulika. Sasa asiku karapa anoda. Aku karapa asika neno mutano dio.
mwana nokuda ari kutekera kumbogara muwani rumu iyoyo nokuti ane chaanoda chimude mauri mukomana wakagariswa among the rich because mai vake vaimuda. Indati ukadiwa mukuiswa pakanaka pamwe pacho kune zvakaipa zvine programu yechimangwana chipi nokuti Moses paakatorwa nemwanasikana waFaro, Bible rako rinoti mwanasikana waFaro named Moses ndiye akapa Moses zita, which means was a childless child. Uriverenge mushi Moses zvazvinoreva zvinoroti chandakatora kumvura, what I have drawn from water, chandakatora kubva kumvura, kuda kuti ane grace pamusoro pemvura. That's why paakadzitaura nedombo mvura imude iye akarova, but mvura inoziva grace dzaMoses. Hauna kuti Moses une nyasha, vamwe vana vaitandwa mumvura iye akararama paisira vamwe, wakaflonga akararama paisira vamwe. Ari kumunhonga ndiye ari kumuti Moses chandakatora kumvura, kuda kuti Moses ane chekuita nemvura. Saka mukangoteerera pamvura, anokontrola zvemvura, ane nyasha nemvura Moses. Kwende kwaunofanirwa kuenda. Saka kune zvinotevera, zviri kutevera izvi haisinyaya. Iva nepikicha yekuti sei yako kune zvisikateerera. Ndachitaura manje. Kuti ndazvakanaka manje. Murume womunhu wawinayi haatsvagwe, haateerwe, ane umwe kuti hazvina basa izvi. Kuteererwa yaitova sign yekuti uchiri value. Zvinokuteerera itori picture yekuti wakakosha zvakanyanya. Egypt cannot stand without you. Handizvo zvakatora nguva yakadini vandofika vakagara pasi vanoti varume, timu yabuda muno yakatidhadzirira musoro wedu nezvese. Vanhu havane value, pamwe pacho hauni value yako. But ukabva panzvimbo kuteerwa itori picture yekuti hamuchagarika. Usangoona kuti vanoda kundishandisa vari kuteera. Imoona kuti amboita kuti vasiye dzimba dzavo vatevere isu. There's something special with us. So there is value in you. Wachinoita kuti vakurwisa, chinoita kuti vauya against you, kuti munguva unonoka kuona. Iyo chinoita kuti fana vati vanakomana vese urayai waitonyumwa, kwete kuti anga ari muprofita, aitonyumwa kuti panokuverekwa mwana mukomana vanhu ava tichavalusi, because Mwari anoda kushanda nemukomana yekuti vanhu havabude munhau yavo. Ndo zvakaita kuti ati vasikana siyai, vakomana urayai. It was a prophetic message yaainayo kuti panapa pane breakthrough yarongwa naMwari, but inotoda kana paberekwa munhu panapa. Saka akati wese aberekwa mukomana ngafe, but ndinofara kuti kana Mwari ati vanhu vachabuda, ungauraya zvimwe zvese pavanobuda napo hapambofa zvite. Kana Mwari akatotaura achigone, vamwe vakomana vese vangafe zvavo, but vakadzi vachaburitsa vanhu havafe. That's why you're still standing today. There is a cause. There is a reason. Sei uri pano nhasi, sei uchiri kurarama. Zvimwe zvauraya vamwe vakasangana nazvo, but you are still standing. Zvimwe zvakaradza misha yevamwe vakasangana nazvo, but yako is still standing. One thing I know, there is a miracle coming your way. Gauranga viri pasina. Vamwe vakafa muIjipti. Moses haana. Ende mablessing ayana Moses akanogara kumba kwashe ikoko kwakataurwa kuti vakomana ngavafe. Ndokuti vatodita muzukuru weikoko. Aka family yaMoses was the first family yakaiswa pasalary pa10 years slavery. They were slaves in Egypt. But Moses paakaberekwa amai vake vaibhadharwa kuyamwisa mistake. It was an error kubereka mwana mukomana mumazuva, but mai vake pavakabereka error vakashanya mari. Mwari vaakitira dzimwe nyasha zvinonzi hatina basa, vati kubatise mari zhinji.
yake vainga ari papeiwo yekuyamusamana wako iraita ubhadharwa but veimosi vaibhadharwa ende ndinofara kuti nyama yakanhonga muntu anga asina mukaka mwana unoona kunhonga but hakune nekunhonga kana nematoyi anga breastfeeding saka kuna ane mukaka wacho saka ndinofara kuti miri yemanga akatomirira ari ipapo kuti kana mwana achingonhongwa taakutosaina rimwe dhiri pana pane mari yacho Mwari ngakupe vanhu vanomira newe akasainwa madhiri emari zhinji. Mwari ngakupe vanhu vanomirawo newe. When God sent people into your life, vanoti kana zvako zvabatwa sainai mari dzake, kana zvako zvabatwa ngavabatawo mari yacho. So mwedzi uchingopera vainotora mari salary muslavery. So it's the first family yaiva muEgypt yanga isikararame senhapwa iri muEgypt. Iri kurupafadzo iyoyo. That's why Bible not vananya mukuta vaituma kudzurayai vana vakatomupura vega kuti vakadzi vechihebhuru hamanja misheni yamatimba tiri kuita but kune type isikaitwa izvozvo. Mwari ngakupe nyasha idzodzo vazviitika kune vamwe sote kwauri Jesu. So this boy kukura kwake ari kukura ari kumba kwamai vasiriwo but ari pamisheni yaMwari. Handiziva kuti wakura namai vako here kana kuti vasiriwo but handinoziva program yaMwari haina kuchinja. God will do something in your life. Hauna kugara pawaida waigara kurwizi kutsanga, waigara imba yekuti uri muimba yese uri muimba hwani iyoyo, waigara pausingafarire but Mwari vachiziva kuti unongwa manje manje pane fevha inokusumudza kubva ipapo. So mukomana wakanhongwa nekune blessing ini ndinofanira kukarereka zvakanaka. Ndinoti mwanasikana waFaro aitwa nemumwe musikana muranda wake waakaenda naye kurwizi, ndiye waakatuma paakaona basket. Asi Moses akaonekwa zvanzi vakaona basket among the reeds. Basket chii? Chinhu chakarukwa namai vaMozisi kureva kuti despite grace neanointing yaMozisi amai vake vakawa futi nefevha neskill yekuti vanoita zvinhu zvinoatanda madzimambo. Yes. Mwari ngaarumafadzi maoko iwaya. Ruka mabhasiketi anodiwa kumusoro. Mwari ngaakupe nyasha pachipo chako. Ngachionekwe nevanhu vane influence. Ngachionekwe nevanhu vane mari dzacho. Yozve kuti kuna mweya wekuti nyange wahodha staff yako wauya nayo unongosanganiswa nevanhu vanonetsa kubhadhara. Mweya yacho haikutakisi kuhodha nekuzviwana, inongozoti wapedza kuhodha inongosanganisa nevanhu vasikabhadhari. Izvozvi munamadzo wako hausiwo kuti dai ndahodha dai ndine staff havasi kubhadhara. Kune mweya yakaronda tsoka dzako hauna kuonekwa nevemba yeushe. Jesu. So mwanasikana waFaro akati kumurandasika wake nditorerawo basiketi. Zvinonzi basiketi rakatorwa. Mwanasikana waFaro achipiwa achirivhura mwana ndokubva achema. Dati uone picture haana kuchema pakatorwa basiketi. Akachema parakavhurwa nokuti rachinja maoko rabva kumurandasika richipa mwanasikana waFaro. Kuda kuti ziva upi kuchemera. Jesu. Pamwe pacho kuchemera vasingazvigone. Pamwe pacho kuchemera munhu asina chaanogona kuita muupenyu hwake. Jesu. Mozisi ari mwana basiketi ravhurwa anozoti ava ndikavachemera tinoswera taakupalasa. Saka usakamuse musoro usacheme pese pese. Zviri nani kuchemera Jehovha anochinja upenyu. Vanoswera kuchemedzwa nevanhu. Kana vanhu vakakunetsa misodzi yako ngaicheme pauta. Panochinja zvinhu zvako pano kwete kune vanhu. Jesu. Vaonoti akachema mwanasikana waFaro avhura mwana ndokubva achema ndokubva aziva kuti mwana uyu mwana wemuHebheru. Identity yakazikanwa pakuchema. Zvoda kuti kune machemero anotaridza kuti uri mwana waMwari. Ngakoti papesu. I'll give you an example. Mwana wangu anotamba nevamwe vana. Kana muda kupamba ndichaenda kutauni vachitamba vari pagedhi. Vanoshedzera vese. Teti. Vamuka sei bwana ndirati. Utonzwa machips. Andinodzoka nemachips. Handiende mudzimba dzevana vangu vachitamba nemwana mudzinoka.
aziva kuti ndonyima zvoda kuti pane zvandinoziva zvipi zvekuti ava pavashedzera vanga vachitedzera mwana wangu havasi vana vangu. Ukasava mwana waMwari unochemera kusiriko. Hama dzangu ndinzwei panapa. Pane kuIjipti kunoti kana wakabudwa even usati wasvika Kenani kune anonzwa kuti dai wadzoka. Anoona kuti vari kukufaita isina kuti zvinhu zvacho wazviwana. Vari kuti unonamata saka vanozwa kuti unozviwana. Uri kuruzirwa kuenda Kenani kwete kupinda Kenani. Hausi kuteerwa nokuti watosvika kwauri kuenda. Vari kukuteera nokuti vanoziva kuti ukatosvika zvapera. Saka ndinofanira chiprofita chaJehovha. Kana Mwari vataura chinhu hakuna unoshandura. Kana ati vachapinda asi vachabuda. Andazonzwa pamberi pachinzi kana vabuda vanogona kuzodzoka futi. Iyo vhesi hakuna. So zvisina kuti zvataurwa naMwari hazvina basa. Tinomira pane zvaakataura. Kana akati ndinosimudza marombe kubva muguruva, haana kuti kana ndaniita marombe ndozvidzorera futi. Zvisina kutaurwa naMwari siyana nazvo. Svika pane zvaakataura. Chaita kuti Faro achoose the best army, 600 chariots. Isanye value yawinayo. Type chinokurwisa chinotaridza type yezvauri. Zvinouya pauri ino attraction nekuda kwezvauri. I'll joke this way. Kana uri musikana so vakaita vakomana chidarika so chinomhanyira wangu ndai imwe picture. Pane pekuti kana wakanyatsodzikama wakarongeka vanotoudzanawo futi. Havauishikire zvedzungu. Vanatokura unozwa kuti masista. Vanenge vakutokwata. Aiwa iwawa unzi wangu kai. Ukaona kuti vanhu vakutoprofita nezvezvizvi. Hausi wangu iwe. Vachiri vanhu vakakuona so. Vanozoti masista. Wega vanozva zvikumbisa. Lova tacho chiri kuteera vana veIsraeri chinoprofita kukosha kwavo. Hapana kungosanzwa vanhu vanotiteerai vanhu. Gamba itsika yaMwari yekuti chese chinotevera chinoda kuratidzwa rimwe simba raMwari raasati ashandisa. Nokuti havagone kueredzwa kana vari muIjipti. Vanoteeredzwa kana vatevera pane Red Sea. Mwari vakati let there be light and there was light. Bible notes maneri nokubva kwa50 nerima. And God created the moon to rule over the night. Which means chakadena kucreatwa kwemwedzi kudzoka kwakaita rima. Which means vese panouya tinorwa newe vari kudenya zvitsva zvaMwari zvada kuita. Vamwe vacho usati vachema kuti agondirambirei. Ibreakthrough iyo inokuti pane zvimwe zvaunofanirwa kusangana nazvo. Aisha. Kana ari Boaz haasi kuona musikana anoona munhu anga akangorohwa. Akafirwa akasiyiwa. Zvokuti Ruth ari kubva pakunzi neJoy achipinda mukunzi zvenyu makorokota. Paakafirwa nemurume vanhu vakatoti sorry. After sorry. Zvenyu my Boaz mine minda yenyu. There's a blessing coming your way. Vari kukutevera ichinyaya. Mukuru akati kudii pamusoro peupenyu hwako. Akati kana wapinda unobuda saka yekuti wabuda hapana inonzi uchadzoka futi. Iwe hausi kuzodzoka kumashure iwewe. You are going to move forward. Zvakadaro. Vachitaura kuti hauna kwaunoenda uri kutoenda. Vachita hauna zvaunogona Mwari achakugonesa. Let them follow and see kuti Mwari wako unoita sei. Vanhu havakasvika pavakazobata shuwa. Fara ndizoti akamupa ripoti ndiani. Nokuti Bible rinoti vese vakatevera. Saka Fara anga akamira 2 hours achitarisira. Manje ndikuona Ijipti ichidzoka nevanhu veIsraeri. Enemy yako ichamira ikazvireka. Vachamira vakamita.
chimira. Anorambwa manje manje. Anosiwa manje manje. Muchato ni muchato. Anorambwa manje manje. Motokari uchitengerwa. Anorambwa manje manje. Wana uchipiwa matrix na matrix. Yesu. Wachamirira kusvika vanoita nokuti akati vanopinda vanobuda hari vhese zvaari vareva Jesu. So Pharaoh was waiting. Vamwe vaibvunza vari padhuze vasina mafonera aibvunza vari padhuze nomana hapana zvamuri kuonera kana chimachiri chitiri kuuya hapana muri kuonera hapana muri kuona handizivi kuti akaenda ripoti ndiani because vese vakafa ndozvinoita neenemi yako imiriro zvikayachembera hatisi kuzoiudza ichamushama kuti pati hasi kurambwa indava hatikuudza sekireti yacho kune mukuru anoti kana aropa sadza hakuna unogona kutuka Jesu. Letisivi nyaya yakamirira kubatsira iwewe. It's not against you, it's against you wewe. Enemy yako ndo zvainofunga. Iyo timing ya Mwari ndo yandada. Unobatirwa hapo usikazobatika. Unakubatirwa Mwari. Vakakutevera. Wasvika paredhishi. Sinoti vamapedza kukubata usisabatike. Nokuti dai vakakutevera uchangobuda. Waibatirwa ikoko. Dai vakakutevera 5 kilometers out of Egypt. Waibatirwa ipapo. But pavakazofunga kutevera. Paulipata upachaita. Paulipata uchatsika. Paulipata usimuka uchatsika. Tazamutera pa wrong time. Jesu. Kwani mwalimu uli timing zake. Unenge ndiani nda Egypt. Kuti vasvika pamunonyurira chitendera. Anenge ndiye akavatipa kuti teverai manje nokuti vasvika pamunonyurira. Osati times kuti pauri pacho ndo pane breakthrough yako. Ende vakaipa ndo parofudza kuti apa ndo pasaite. Jesu. Kereke ndinzwe. Musharugu akati vachapinda. Vachabuda. Kapera. Kuti pamunopinda manje. Kana makainzwa yekubuda kana wapinda hauraramisiri nhamba semunhu anochema unenge uchinakirwa wakapinda sokuti anosvara sei muzvinhu zvakadai. Bhaibheri rangu rinoti Joseph ari mujeri akabvunza vamwe vasungwa kuti sei zviso zvenyu zvichitaridza kutsamwa kuda kuti iye angazivi kutsamwa. Wazowaiziva anoziva kuti ndinobuda kana ari mukati zvinasati abuda anonamata Mwari semunhu akabuda anoziva kuti handina kuenda kadai ari musituation iyoyo. Vanhu ngavashamisike kuti mufaro wake uri pai ashandi mari haana anorodza ine achinopidza Mwari zvakadai. Ndinoziva zvaakataura ndinoziziva zvaakataura wrong reach kuti ndirimo but yekubuda yakataura ririko vhangeri rekubuda parekanziwendo kumashure mushana tigone kuita munamoto. Bhaibheri rangu rinoti Mozisi paakatoberekwa chakaita kuti abude muIjipiti kune vanhu vakati tinokutengesa muna Faro wakauraya muIjipita. Mozisi ndokubva abuda muIjipiti. Haasi kubuda achiburitsa vanhu ari kuburitswa nevanhu vanofanirwa kuburitsa. Ipapa ndopane dambudziko kwacho. Pane dambudziko zvokuti wati anofanirwa kukubatsira ndiwo urikurwa naye. Mozisi haana kubuda muIjipiti achiburitsa vanhu pekutanga akatoburitswa nevanhu vanofanirwa kuburitsa. Saka tichiti ukariverenga vanati vachava nhapa for 400 years vachabuda but ukaenda Exodus 12 rinoti pa 430 medzei Mwari harevi nema. Ikarekta yemunhu akuramba kuburitswa nezvakatiwa naMwari zviburisa. Vamwe pacho unokuti kuti Mwari vanonoka gamba unononotsa Mwari. Mozisi ndiye akatanga kuburitswa nevanhu vaatumirwa naMwari kuzovaburitsa. Saka akatobuda akaswera kufudza makwai edelivhara ari kumakwai nekuda kwekuti taipi yaatumirwa haina basa naye.
asi wese abita basa zvinhu zvaMwari kunze kwavo vasanangurwa vanoziva kukosha kwacho. Saka usatori advice kune vamwe vanhu veIjipti vasingazive pfungwa yaMwari. Sometimes munhu wamuri kufaita mandate yaakapiwa naMwari is to take you out. So wakabuda akazodzoka, akabuda as a murderer, achinzi wakauraya munhu. Iko kuuraya kwako kwakanaka meso aMwari. That's why Mwari vasina kumuti murderer, vakamuti deliverer. Sei nokuti paari kutouraya muIjipti ari muIjipti ari kutoti mudhara muri kunonoka ndakutotanga kurova ndiri muruno. Ari kutoti kana nguva yakwana kana tikanzi hatibude ivo ndovanushira muno weIjipti vacho. Jesu Mwari muona kuti tsama unoshandika nawo even vari muIjipti havana basa navanhu vekuIjipti. Even achidya kuba kwaFaro but zvinoti zvisiri zvaMwari haana basa nazvo. Akatanga kubvira namaEgyptians achiri muIjipti vacho. Dai Mwari atibatsira. Taregera kurwa nepane breakthrough yedu. Taregera kurwisa patofanirwa kuponeswa napo. Wazvisanga asiri favorite yedu. But nokuti wasarudzwa naMwari, let's stand with this prophet. Nokuti ndaona tichibuda. Varidzwa last day nekubuda kwavo. Ane rimwe vhangeri rebit strange. Nokuti minana yakaitwa. Faro akaoma musoro haana kuregera munhu achibuda. After many miracles. Kusvika patarwa instruction to Israel. Not my miracles against vaIjipita. Instruction to Israel ndeyekuti kudini urayai makwai muise ropa padombo. Applying the blood on doorpost. Kuuraya makwai muise ropa padombo. Ndakati vhangeri rakareruka kumuna nemakwai 5 nemakwai 6. Rakaoma kumunhu achangobva mukutenga gwai rake. Anozoti Mozisi haana kudana wana kutora kumashure. Hadiwo vanhu vanoita zvinhu zvashoma iyewe. It's true. God speaks the right words in the right season. When you go deeper, He speaks the word to create a season. That's why Jesus said, Kudati pamwe pacho haiti zvenguva yacho, anoita zvaanoda munguva. Saka muonde ukasakupa maonde unooma. Yeta usiku season yekuoma. Chakatedza kuti auye kumaonde akaona wakasvibira uri green mushizha uine mvura. Paashaya maonde ndokubva wabhihevha sekunge hausi mushizha nokuti unoita zvaataura kwete zvenguva yacho. I know time is right, but our God is good all the time. So kune mabhiza ari kutera ari kumashure ari kunaita ari kutera muchifambasi vane time yavakacheuka vakaona ingati muterwa vakaita pfungwa yekuti but Egypt kwakuri nani. Challenges arirwa hama dzangu. Pane paunoshamba kuti but pandatouya kuchechi zvakunditeera zvacho zvawanda. Tiri kunzomba hakuna chaita wakaipa unoda kuisa chinhu ichocho mind mako kuti kutonamata wautoita ndokwatoita zviite wese. Dai kunamata kwauri kuita kuti kunoita zviite wese anotevererei zvinoita wese zvega. So chiri kuita kuti atevere anoda kuti uve nemind yokuita surrender. Handiziva kuti muchikwata hapana akazvifunga ndamozi ini ndangowira nanhu kuti vakomana tasurrender ngatizokezveni. But Mwari akati the right move is to move forward. Kana waziva Mwari wakunamata Mwari kuti kwamashure akuchaita. Continue to move forward. Kwa nekuti paunokutanga kufamba unodenha minana yaMwari. Kubva rini chimbo ichidivhaidha Red Sea zvakatanga ipapo. Saka Mwari wako anogona kutangira ipapo newe. Zvaka vaigona pfungwa kuti hatina zvinotiyambutsa, hatina zvinotidii. Nokuti mbonzira dzavaisiya. But Mwari vakatanga kushanda nezviripo. Chimbo yakabatwa naMozisi ndo the way out. Kuda kuti iwewe chawakatobata ichocho Mwari unoshanda nacho. Because hatina zvakati hatiizwa muupenyu hatiberekwe tine zvese. Tinoberekwa tine zvishoma zvokuti ukaziva kushanda nazvo zvinokuunzira zvese. And I'll repeat.
hatiberekwe tiine zvese, tinoberekwa tiine zvishoma zvokuti ukanyazogona kushanda nazvo zvinokuudzira zvese. Kune vakaudzwa upenyu hwawainahwo nebeauty church. Beauty yake yakamupa murume, ikamupa dzimba dzacho, ikamupa zvakati. Unongopiwa panoita kuti zviite. Hatina kupiwa zvese. Don't look at others uchicomplaina, uchizvichacha, uchizvikompera. You're wasting time. Moses haagone kutaura is a stammerer. Speaker in a problem. I want to pray. Unozvigona Mwari. Maria uri kuda Yesu yakavigwa passport iyoyo. Wakatora passport unoona chinhu chemweya, pane chemweya chiripa. Mupassport imamuswa unotravela ndomune marriage imomo. Uchasangana naye ngokutravela. Passport murume iyeyu. Passport ibasa irori. Kune zvinhu zvakalikwa kune zvaunobata. Dovira unotengesa ndomune nyaya dzacho. Mwana munosipa tichifuya zviripo zvinoshandika nazvo. Because kuchikoro kwacho handakubuda zvakanaka. Wakatoenda zvako. Mwari anoshanda neizvozvo zvekuti wakatomboenda. Nyika ine zvainotarisa kana une zvatishande newe. Kuna Mwari anoti muruoko unei. Usatarise zvausina. Usatarise kusagona kwako. Tarisa chakaiswa naMwari mauri. Kutaura ikoko inyaya inotorarama nekutaura. Hada chimwe zvadogona ukatipa maiki ndasimuka. Unacho chaunogona, so ndinoda kuprofita muupenyu hwako kuti chakabatwa ichocho pese paunofanirwa kukirosa. Mwari ngaakupe nyasha, Mwari ngaakupe nyasha. Basa iroro rakazvidzika, Mwari ngaakupe nyasha. Hatina kupiwa zvese, basi naMwari kuitwa zvese. Ane zvishoma zvaakakupa kuti zvikupe zvese zvaunoda. Hakuna ane disadvantage muna Mwari. Una advantage kusaziva kuti iri papi. Bvunza Zakayo. Zakayo wakatozoenda kumba naJesu akatomuhosta nenyaya yekupfupika. Varefu vakaona Jesu, mupfupi akaonekwa vakaenda kumba. Hakuna disadvantage muna Kristu. Ndina buru wangu wanaitaura naizvo. Achanobva mukuroora. Tichingotara sarume zvakafamba sei. Munhu akaroora baba smile yake. Zino rinoimba zino. Munhu akaroorerwa smile. Haana zvimwe zvaanoita zvinoshamisa. Akanyamwerera unobva mushi. Ndikutaurira. Zvakamene zino iyo. Mozisi haana chakakodzera pakufunga kwevanhu kuti vayambuke. Iwo ukazvitarisa hapana chingakodzera. Asi Mwari vaudza meseji iyoyi vari kuti izvozvo zviripo. Izvozvo zviripo. Chirikupa confidence vaEgyptians kuziva kuti hamuna mabhoti. But isusu Mwari wedu anoita zvichanguva dzese. Tinopa enemy yako confidence kuziva kuti uri nherera una hama. But kana una Jehovha kurutivi rwako, nyangwe usina hama unosimuka zvakadaro. Tinopa enemy yako confidence. Ari kuona usina zvinokodzera. Ari kukudiscussa. Ndoshandisira pachikora hapana. Mwari wako unoshanda nedofo rake kusvika zvaita moshi. Unoti Mozisi paakarova ndombo richibuda mvura, chinofanirwa kutsemuka chiruvare kana kuti chimwe. Pane pamwe pekuti Mwari ndozvaadatomoshandisira nazvo. Zvekurusimudza taipi yako iyi, ndopane mwiri yake manje.
vanhu vasvika pakutsvakuanalyze vatati kuzvinzwisisa kuti chakanyanya simba chii, ruvare kana kuti chimbo. Kuti unotenga ruvare rwototsenga muzvishuwa nechimbo yekudhara yeyu kutaura hagoni but ane chimbo yake, kungwara haana but ane zvaakabata zvine nyasha. Hausaona kuti munhu akabudirira asina kuti ngwara kana kuti fundai, shasha dzinorwadziwa. Unozwa kuti paradzane mari yake. Kuti panoti mari yako havasi kuramba. Ipapo ndo panoti varwadzi manje. Paradzane muntu wake. Kukudzwa kwaMwari kwakavanzwa pane zvawakabata zvakuda kushanda nazvo. Vakakroswa Red Sea pasina chaunofungidzira kuti vakakrosa. Pfungwa yako wakatosarenda kuti ndofunga handina kwandoenda. Hapana chingandisimudze. Ona ine yandinotambira yacho, ona yandinoshanda racho, ona mushahama dzacho kwandinako. Uri pano nechikodzero. Zvakadaro. Imagine vakrosa Red Sea, vasvika mukereko vakubvunzwa navanhu mafambiro avo, vanhu vachingosumudza vachimba kuti ndokwana vachimba. Ndokataka yamukanako. Mwaenda kuti maititsetsimo nekuti vanhu havabvumi. Ukaona uchiti zvinoita asiri. Ngatoitike zvinhu zvekuti vanhu vanotaiwa munoti vhara. Unoropafadzwa zvekuti vanhu vanotira kutiresa kuti aiwa ane zvinhu zvaanoita zati kunamata kwacho. Aiwa ane chiwo chitsotsi chaanoita, munhu anamata akakomorerwa kusvika. Woti unotomuziva, haana kana mari, haana kungwara, haana kana hama. Nenge wakangotakura chimbo yako so. Vanhu vakati zvakafamba sei? Iwo chinoti uchakomborerwa zvokuti wapedza kuvakaimba. Vanhu vakati zvakafamba sei? Unongwedzera dovira unotengesa. Vanhu votaiwa nechindeuda chiri kukunzwa. The blessing ya Lazarus. Lazarus achinomutswa naJesu vakaronga kuda kutobuda yacho. Kusarize nakawaida kuda Lazarus amutswa naJesu. Jesu wacho achiripo. So vaida kumuraya. Chavaida kumurayira. Haana kuti aparidzane nezvimwe zvaakaita. Iyo yekuti akangomutswa iyoyo. Saka paingowaya so. Vanokusaka chipendero Jesu akaoma. That's how oragaya. Saka unovekerwa zvauri, Mwari kakuropafadza zvauri zvacho. Kumbonero zvokuti paunodarika napo vanongoti asi Mwari ane mharo nevanhu vake. Nozvara pavanoti zvikasashamisa asi Mwari, nokuti ndohunhu hwake nderomodzi wacho. VaRed Sea vachitofara nemabhiza kuti timunenzi aribata vabata-batwa. Anozati Samson vakamubvisa maziso, but havana kubvisa simba maziso. Anga asisaone, but ari blind kudaro, akauraya vakawanda. Iye vanozati kutobvisa maziso tatopromota shasha, nokuti yaitova futi nemistake paiti vane maziso. And I will explain. Anga akapiwa mandate kuti uraya vaFilistia, tira nemaFilistia. Iye nekuona aizoona chidelaila kuvaFilistia. Saka airova kweso akabata chimwe chimuFilistia. Saka denda rakatano maziso akabva munotungaira vaFilistia. Ari blind, he killed one. Vakaseta a trap through Delilah. Vakamubata, iye akazovabata. So pane nguva yekuti uri paRed Sea, pfungwa yako ndeyekutotakomana ndakamuzvitsvakirei. Continue to move forward. Moses tell people to move forward. Moving forward, he actually faith. But chatanga in movement, vasati pastage your hand. So continue to move. Vakavharika, hapana chiri kufamba, kunamata handireki, kushumira Mwari handireki. VaFilistia vaichipinda vakamutarisa, vari kuti ari kutozvinyodza ega, kutya, hona yari kutozvinyodza ega nekutya. Gamba patiri kungoti fambei, Mwari wedu tine zvatatonenha mari. Vakazoona Red Sea yakupatsanuka.
Why don't get the one letting them is grace over water. You was born and raised in Nile River. So Mvura Moses is under his submission and his anointing. Because Danyasha Silipan Jimbo, Kalamashika Danyasha is also. Let us see, I see problem. Unachaka American Wakumvura. Mvura ili anga Moses. Why are much floater? Why you pass back? When mama mlona wani nyasha. Zakaishi kwa pass back unacho. Somebody always want to celebrate and never fire. Now let this is such Africa. Nobody you know the grace that you submit to. You know the anointing that is leading you. I want us to pray. Na mato wangu mwombe. Ndio kuti mwali chandi nacho. Pano yambukika. Shakuti wana tulibe ofa utakubara huko ni ndosha wanofunga. Moses mtaala hafanisi. Bali kukosa shakata. Kodi kutaura. But let me see I need grammar. You know that grace. May grace speak for you. Basi ngade mwana kwako nyashanga kutaure. Father, I decree and I declare. Whether any makamira hapa let you see. Imataura kuzatila ichipita la muri kuona. Amushala oni shakari. Whether in Muringai Amuswe. Alangala close let you see. Wasika close ni kukwara kwao. Sinekuda kwa kutenga. Nekuda kwa kutenga kutorosita wenyu. Nekuda kwa kutenga kwenyasha zilipano. I prophesy. Let them cross over. Let them cross over. Iwa let you see. Suduruka. Iwa let you see. Suduruka. Let us begin to pray. Pray. Benta Baladiasa, Yakanda Yande, Ribabashaya, Benta Balado, Yakiakura, Banta Baladiasa, Ibebesade, Amiduraya, Kanta Baladiasa, Yakatema, Sikataya, Raja, Benta Kelebos, Rikada Baladiata, Yakanda Baladiasa, in the name of Jesus. Amen and amen. Before I sit down, and the powerful testimony. Let's say powerful. Nobody is over going to because of time. We are only one testimony. Before I close, one testimony now. You will come later, but I want us to do this thing. Kufamba receive wakavara. I see common sense. People for faith. Ufunge chavano toda vanhu kuti pakavhurika wofamba. Those are the common sense. But kuona vanhu vamutsi tell people to move forward. But pane a move of faith. Yaunoita against your common sense. Mukuoma kwazvo nemukudetsa kwazvo. Your giving is a shadow picture of your movement towards the closed door. Yes. Right. May that spirit speak against medicine. Yes. Inzwa shikunakidzi unotodawo kuibata kwete kuiunza. Common sense yako paredi si aishande chinoshanda a move of faith. A move of faith. Kutenda kuti Mwari unoziva. Yes. Alevi nema. So vanhu vakafamba pakavhunika Mose akatozostretcha ruoko pakavhunika already people vakutoda kutopinda mumvura macho. Kudai kuti there is a move of faith in contrary to common sense, especially the move of giving unto the Lord. Yes. I want to open the floor for us to give. Maybe we can sing a worship song as we give. But that tipe kuna Mwari. A move of faith. Kufamba pakavhunika.
kuita zvinhu zvakaoma. Basa racho kusina. Mari uchoda kuti tikashishanda nozoibata. Mwari tinoda kucross. That seat was big for you against the Red Sea in front of you. We can sing Tigone kufa kuna Mwari. Usasimba kwako samba kwa kutenda zvakafanyika nozviziva zvakasunga nozviziva ati Mwari zvandakabata muruoko rwangu achifanira kusuwa Chipo yako yakabata yoyo. Unokrosa yoyo. Unema unokrosa yoyo. Abatinobutenda mazita nenyasha dzenu sechimbo yakabatwa naMozisi Israeli ikacross
Vana venyu mwari kutambanudza kwavo. Red Sea ngaanzwe iko zvino. Every Red Sea ngaakunzwe iko zvino. Anti-marriage spirit ngaakunzwe iko zvino. Father, I speak the grace of God upon this congregation. Baba ndikunamata kukatsanurwa kweRed Sea. Baba upatambanudzwa mwari. Red Sea, Red Sea, Red Sea. Mweya kusarorwa, mweya kusabata mwana. Itwa mweya rejection, itwa iko zvino. Open up, open up, open up, open up. Baba ndikutara kusarurwa. Favor the blessing in. Nanaropa fatwa vana venyu. Mukutambanudza kwavo. Muzita la Jesu Kristo Nazareta. Amen. God bless you, God bless you, God bless you.